Dumela mahulu, the nyametician is back muri Zimbabwe. Munongozviziva mese kuti inini pano ndinogara ndichiuya nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha. Muri Zimbabwe nhasi ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya ndasangana nayo yakanyorwa pabepa reAfrica Beautiful or Ruined. Vakanyora kuti SADC revives fresh election bid in Zimbabwe. Hakudyiwe rinopisa. Aiwa, gore rine ma1 chapter. So muri Zimbabwe tikuziva pane nyaya yakatitenderera. Panapa nezuro ichitaurwa nana Charlton Wende achitaura kuti ndatotaura naNhingirina achiti hazvizive. So muri Zimbabwe pano ndaoneswa nekuti vakomana vacho veAfrica Beautiful Ruined vari kuzvita ivo vane masources ari relevant, masources anonyatsovaudza nyaya chaidzo. Vari kutaura kuti fresh election iri kuzoitwa muZimbabwe. Ende Wende uyu zvekuzoti anenge ataura kuti azotaura naNhingirikini vachitaura meeting yezvinhu zvakakosha kudaro zvinogotaurwa outside Nhingirikini here. Wazviona manje. So panapa muri Zimbabwe Nhingirikini ravo vanyora pabepa ravo vanyora vakati a consensus among SADC leaders of 10 to 6 years overwhelmingly endorsed to revive the bid to have fresh elections held in Zimbabwe. Our sources within SADC says. Once again, the Zambian president H.E. Hakainde Hichilema is leading the other 9 SADC leaders who are pushing for fresh elections to be held in Zimbabwe. President Hakainde Hichilema is not sleeping on the job. He is awake as the chairman of the SADC organ on defense politics and security cooperation. He is utilizing his position to ensure the SADC secretariat keeps focus on correcting the illegitimacy in Harare. It's clear SADC will supervise fresh elections in Zimbabwe sooner or later, our sources within SADC say. Our political science professor based in Florida, USA, said there was no doubt on whether fresh elections in Zimbabwe were possible. It was and still remains a fact. The only problem for SADC was that their ground was shaken when Nelson Chamisa dumped the CCC and speculations rife that he was never going to form a new political party. That means SADC had their hands tied because Chamisa is the key right now in Zimbabwe politics, he said. We do have it on good authority that SADC is now in consultation with stakeholders in Zimbabwe to set another date for fresh elections. We also now know SADC wants 3 full months before the fresh elections to get in if even electoral playing field, electoral reforms. In the past, the main opposition leader in Zimbabwe, Nelson Chamisa, submitted to SADC that they wanted a transition authority that will lead Zimbabwe into fresh elections. SADC seems to be following that line. Ndio manyora vaita vakomana veAfrica Beautiful Ruined vakanyora paNhingirikini pavo. Vakomana vanyaya dzavo idzi vanotaura idzi kwadiri is no longer new. Asisiri kana kuti tingati dzichiri news here kana kuti tingati kana kuti breaking news or something, because inyaya dzekuti vanogara vachitaura every day, it's their daily bread handiti. But panapa ndazosangana nemunhu abva adzika pa-comment section pavo vachovabvunza akati imi Wende is saying the secretary said it will never happen. Ndobva vapindura. Zvinova izvo zvinhu zvaita kuti ndizoya panapa inini ndichizoaddressa this nyaya yese. Vakati, and we are not here to report on what Wende said. We are here to report on what's happening in SADC. Get it from us. Fresh elections in Zimbabwe are coming. Iwe BP yangu bati tush akawandira ndabuda shudhu ndikati aiwa ndidzifambire inini ndotodzida nyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha kudai. Iwe chamani wona iwe Wende pakuzoenda unoti chichi anenge achizvitsvagire bozoona kana nyaya iyi isiri kutombobudiswa mune mamwe maplatforms. Iyo papacho ponganzi iwe uri secretary wobva ungodhomoka kumunhu wese kuti zvechokwadi zvichaitika zvakadai zvichaitika. Inyaya dzekuti secretary iye akangotaura nyaya iyi outside office inogona kuzomuremera mangwana akunzi kweuro akungofugura kuwapwa, since nyaya dzavo hadzisi pakungovhurika, hadzisi pakudhomoka kaidzi. Inyaya dzekuti dzinofambiswa zvakanaka, because ende nyaya dzekubasa hadzisi dzese dzinongobudiswa.
even unozviziva imese vanhu makambenda mabasa makamboshanda unozviziva kuti nyaya dzekubasa hadzingotaura hasi dzese nyaya dzekubasa dzaunongotaura nevanhu kana neshamwari kana nehama vamwe dzichadza mutikwanisa kudzitaura kana nevakadzi venyu but dziri nyaya dzekubasa ndo zvakangofanana kandi zvakaitika but ana huende manje vane narrative yavanenge vada kutiraya kupusha manje kuti zvinhu zvakavhara bcause ivo vari vanyozoziva kuti vari kuchaziva kuti votangira papi bcause anoziva kuti pakanzi what fresh election yacho iri kuitika muzimbabwe iye kusaidi kwake zvinenge pake panenge patomuperera because anenge aunzi mimi muri masellouts muri kushanda nanani saka hamusisiri kusaidi kwevanhu masara maakusaidi kwetimu renyu rina nabiti nanani saka hamusisiri kusaidi kwevanhu ndo triki ndo skillful inenge yapo inenge yarohwa apa saka imimi sinzi muri vanhu vasiri kuresigna futi muparliament handimuri kuramba muchishanda naShabangu saka maakusaidi kwanaShabangu wazviona makuenda kachienda ina president wenyu biti saka ndo pari kuvaremera manje anonyatsoziva kuti vanhu havaitwe izvozvo zvese zvemarekozo ruchichichi bcause vanhu vanonokuvhotera vanokupinza pabasa rere through ballot box ndiore tichamba takuvhoterewo bcause ivo pachavo vanhu vakaita sana Hwende andozviziva kuti apinde paari paipeka pane vaiti nomination chinchi yavo citizen nomination iye yakazobvisa biti kwaiona panenge patone vanhu vanenge vachitokukwidza kutopinda that position vanotodiwawo futi the same zvavanongoitwa ivo vanhu ekusaidi ikoko vanhu ivavo vakanzwa kuti pane madhirama kana kuti something chaitika vanobva vamhanya votonozemberana naChamisa vachiziva kuti next ningirikini next round vakutongopinda and aiwo kana wamboningirikini necitizen chinchi vanhu vakangoziva kuti iwo waseda kuti hauchashande nana ningirikini anenge atomawanako hapasina pakuti uchaningirikina saka izvi zvimwe zvese zvaitaura nana Hwende imwe nyaya isusu takatomirira fresh elections ko vanhu mukurwadziwa nechi akatoti akatoshamisikawo pane umwe munhu akatombogadzira futi vhidhiyo kane zura achitaura kuti vanhu vakamuite ndazongomuka nhasi ari delete vanhu vese achiti nyaya metishini wonawo zvakataurwa naDingi aiwa guys isusu haisi nyaya yekuti kana tinhingire vanhu manzwisisira tinoita zvinhu zvakasiyana haikona kuzoenda muchinotuka mamwe macontent creators ndo maonero avo ndo manhingirike the way avanoripota zvekuzotiwo vanenge vabhadharwa kana kuti vatengwa neZANU-PF ina handizivi munhu anenge achingoitawo basa maitiro ake anoita ndivoziva kuti vanonzwisisa zvakasiyana siyana but apa panyaya iyi ke aiwa fresh elections inototarisirwa kamuZimbabwe yabvira kudhara chidhimandwe kuti tinoda fresh election inyaya yangoti chete Chamisa akabva ataura pape makazoona akati no isusu tambomira election kusvika tambogadzirisana bani forms timbonyatsowonesana isusu timbogadzirisa our broken land our broken nation ndo zvakatotaura naChamisa I'm sure ndo zvega zvinhu zvinongonge zvichitomisa chete because apa komana panyora nyaya vataura kuti SADC yakatozombo ground ravo rakashekeka pakuti vakanzwa kuti Chamisa asiya CCC ndibva vanzwa kuti rumors futi rekuti haasi kuzonovhura imwe political party iye haana kumbobvira ataura kuti handisi kuzovhura imwe political party vanhu vanenge vachingotaurawo saka vanhu panapa takatombomira kunzoona Chamisa akangoti takutono obva watoziva kuti zvatanga